Rega titende Mwari panguva ino nemukana wavatipa wokuti tishare shoko raMwari zvakare panguva ino. Mwari vachitibatsira panguva ino ndoda kuti ndibate nyaya inogona kunge isinganyanyi kubatwa nevakawanda kana kuti anonzi mamaina, but sometimes we don't have to remove or to minus the minors. Dai Mwari vatibatsira. Saka regai tibate nyaya idzo dzinofungwa kuti imaina, but shoko raMwari harife rakaita maina, because shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Tikaenda muBhayibheri mubhuku raMatthew chapter 10 verse 30 inoti iyo, but the very hairs of your head are all numbered. Nevhudzi renyu rese rakaverengwa. Iscripture ka Mwari havanyepi. God is not a man. Numbers 23 verse 19, that he should lie, neither a son of man that he should repent. So pari kutonzi nebvudzi chairo rako iwewe rakaverengwa. So that means God is concerned about your hair. God is concerned kuti zvinofana kuitwa sei. Saka rikaitare mascripture kuti gwaro rinoti chii, ende tichada kuti verenge Mwari vachitibatsira kubva mubhuku ra1 Corinthians chapter 11 verse number 13. Judge in yourself. That's what the Bible is saying now. Is it comely for a woman to pray unto God uncovered? Zvakafanira here kuti munhu mukadzi anamate asina kufukidzwa. So ndo nyaya dzachada kutaura nezvazvo pama minutes mashoma atichange tinawo. Pane madzidziso dzakawanda dziri kudzidziswa nevanhu, but usually zvazvo indakatenda kuti shoko raMwari rinoti mashoko ose anotaurwa nevanhu ngave emanyepo. Ndo zvinotaura Bible. Let every man's word be a lie, but only God's word be true. So that's why we are reading a Bible from the New Testament here, and Paul is addressing this issue. Ari kuti judge you yourself. Is it comely that a woman pray unto God uncovered? Zvakafanira here kuti mukadzi anamate asina kufukidzwa. So da tione nyaya yacho iripo panyaya iyoyi kuti covering yacho ingava ipi, because we are living in a generation yekuti unogona kuona kuti baba ndo vane bvudzi refu, amai vanenge vane zuda, zvichienda zvakadaro. But ndiyo here plan yaMwari kana kuti ndizvo here zviri kudiwa naMwari kuti zviitike izvozvo? So Bible riri kutiratidza iro kuti judge yourself. All right, let's go to number 14. The Bible is saying, doth not even nature, right? Doth not even nature teach you that if a man have long hair, masikirwe haakudzidzisi here kuti kana murume ane bvudzi refu, it is a shame unto him. That's verse 14. Verse 15. But if a woman have long hair, it is a glory unto her, for her hair is given her for a covering. Akapuwa bvudzi rake, not someone's hair, not a hat, but she was given her hair for a covering. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko irori. So uchaona kuti pane zvinhu zvakawanda zvadzidziswa pasi pezuva concerning this, but Bible riri kutaura pachena kuti nature, masikirwo ezvinhu haasi kukudzidzisai here. Because remember, the first Bible that we can learn from is nature. Yes, that's the first Bible. Rekuti paunongoona nature inokuticha kuti zvimwe zvinhu hazvitoite. That's why we believe kuti vanhu vakararama kudhara Bible risati ravapo vane mararamiro avaitoita nemastandards avo, even before varungu vasati vauya kuno kuAfrica kuno. Don't think that those people are all lost and they are going to hell. No, vane mastandards avaitoshanda nawo avaiwana from nature.
So the first Bible is nature. Masikiro ezvinhu ndosapo achitidzosera kumasikiro ezvinhu. Erikada kuvunza kuti Abraham aiverenga Bible rakaita sei. Uchazoona kuti Mwari vaimutaura naye through nature. Vaimuti Abraham, lift up your head. Tarira mudenga. Onzi kaunda nyeredzi idzo. Handigoni kudzikaunda Mwari. Zvonzi ndokuwanda kuchaita vana vako. Enda mugungwa, enda murwizi, undoverenga jecha. Onzi kaunda, oti handikwanisi. Onzi ndokuwanda kuchaita vana vako. So God was speaking kwaari through nature. Mwari vaitaura naJoseph, ndaona zuva, ndaona mwedzi, ndaona nyeredzi chindipfugamira. God was speaking to them through nature. Zvikanzi paakaudzwa, baba vake paakaudzwa Jacob vachinzwa nyaya. Zvikanzi uri kureva here kuti inini namai vako ava namadzikoma ako aya tichakupfugamira. That means the son represents the father, and the moon is representing the mother, and the stars my brothers. So uchaona kuti nature pachayo ndiyo yandinoda kuratidza kuti pamwe pacho unofanira kungounderstanda from nature. Tisati tomeenda kuBible. Bible yatova advancement yekuti iye zvinoda kutonzwisa Mwari zviri nani, more clear than nature, because taane Bible. Ndosati tisingachagoni kuramba shoko raMwari because riri riu. Hatigoni kuti chimunya kana kuti titi kwai raiva rakudhara kuti rakauya ndere varungu. No, harina kutombobva kuEurope, harina kubva kuAmerica. So dai Mwari vatibatsira, dai vatitira zvakanaka. So what we need ndezvekuti izvo tidzokere mutruth yaMwari. Saka Paul atanga iti nature teaches us that if a man have long hair, it is a shame. Saka kana murume ane bvudzi refu, ishame. But here zvino izvi is so embarrassing that you see a man of God akamira papulpit with long hair and ane dread, ane chichi aitonzaiwa is a man of God. Haasi kuziva here mascriptures aya ari kutaura kuti it is a shame. Zvinomunyadzisa kana murume ane bvudzi refu. Usually tikaona munhu ane bvudzi refu ari murume tinobvunza kuti uri mukadzi wani. Dai Mwari vatibatsira. But if a woman have long hair or has long hair, it is a glory unto her, for she was given her hair for a covering. But you shall see that you are living in a generation where vanhu pavanoudzana kuti aiwa no, munhu anofana vanoudzwa madoctrines ekunzi unogerwa zuda ari mudzimai, onzi wosunga dhuku. No, Bible harina kuti izvozvo izvo. Rati iro hair is hair covering. So it's a hair. So if you are a lady, just know this, that it's God's perfect will kuti unge une bvudzi rako refu. Maybe zvakawanda tinozozvitaura, but uchazoona kuti ukaenda kuna kubhuku raRevelations, if you can go to the book of Revelations, Revelation chapter 9 verse 8, chicha inotiratidza verse iyi inotiti iyo, they had hair as the hair of women. Ari kutsanangura zvimabhisti zvaizosungurudza vanhu vanga vasina the seal of God. Zvikanzi zvazvine bvudzi rakaita sebvudzi ramadzimai. So you see kuti the perfect will of God ndeyekuona, because the glory yemudzimai iri kuti ave nebvudzi refu. That's what the Bible is saying. Ndopatogara takataura kuti usati tsamwira. I'm not the one who wrote the Bible. I'm just reading you a scripture. Kana wagumbuka unogumbukira scripture, not kugumbukira muparidzi kuverengera scripture. Dai Mwari vatibatsira. So hair is given hair for a covering. So the glory of a woman is her long hair. So dai Mwari vatibatsira. Tikaenda kuna mudzimai uya akaenda kuna Jesu, aitwa a prostitute, but chii chakaitika, anga ane glory yake, and the only decent thing that she had was hair, long hair. Anga ane bvudzi rake refu, hanzi akapukuta tsoka dzaJesu nebvudzi rake. But mavhesi atakanganwa ekuti even in our generation preachers are forgetting these scriptures. And usually I speak sometimes when I'm challenging the preachers, I'll be saying it's not what they are saying, but it's what they are not saying. As this is what because some of them say 100% correct. But the part is really important is like the issues of dressing, the issues of like issues that do. So
basics atofana kungoziva kuti izvo ngazvizikanwe kuti it's not the perfect will of God kuti mudzimai ange ane bvudzi rakadimburwa kana kuti ange aine zuda kana kuti ange asina bvudzi refu. So the Bible says hair is given here for a covering. Haana kupuwa heti, haana kupuwa zvinhu, akada kuisa heti haina kumboipa, akada kusunga dhuku haina kuipa, but the Bible says hair is given here for a covering. So tichazotaura futi pane imwe rama First Timothy uchazonzwa futi yotaura kuti bvudzi racho rinobatwa sei. Bible rakuramba futi dzimwe nyaya dzingaitwa dzakafanana nakuruka musoro and all those things. Ndezvimwe zvatinozobata, but basically I think wabata pa scripture iyi yandisini ndakanyora but yawanzwa kuti Mwari vanoda kuti zviite sei. Saka zvekuti varume vange vane bvudzi refu hazvisi vhesi, uye kuti vakadzi vange vane zuda haisi vhesi. God bless you so much. Mwari vanokudai, vanoda kuti murambe muri murighteousness dzavo. Musafamba permissive will of God. Permissive will kungonzi kwatenderwa kuita zvauri kudai wewe, but haisi your perfect will. Perfect will ndeye kuti plani yaMwari newe ndeye kuti chii. Permissive will tinoona mumazuva aMozisi, varume vachida kuramba madzimai avo, Mozisi akavatendedza. Jesu paanozouya anoti Mozisi akakutendedzai nekuda kweukukutu hwemwoyo yenyu, but from the beginning it wasn't so. So chiri kudiwa kufamba mu perfect plan, perfect will of God. Here is hair covering. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tosangana zvakare next time.